Most of you would agree with me that this November period for Zimbabweans was supposed to be a cause for celebration. Celebrating our freedom, our redemption, and our emancipation. But unfortunately, we are filled with a lot of regret. We are filled with a lot of bitterness, a lot of hunger, and so many unanswered questions. I managed to prepare my own set of questions, and I hope you'll be able to help me find the answers. Hawa vari pano vana chiremba makodobori. N'anga dzakabve kumadzuwa makuru efundo. Dzakabuda dzakashonga nhumbi dzourapi. Varipowo vana mazvikokota vemweya. Afundisi, maprofita nana madzibaba. Neavo vanotaura nadzimu. Eya, ndinoreva n'anga. Masvikiro nanoroya. Wese vatundwa hanawo sadza mazuva ese tichibatsirana kuchema nhamo. Mubvunzo wangu wochiti kune ari kumatenga pashare umwe hake ane kundiso yenyika yezimbabwe. Mufundisi mumwe hake ane mharidzo yerusununguko. Muprofita mumwe hake anozvipira kunhonga tsono nemo nemo tiziye kwatiri kuenda nezvatiri kufanira kunge tichiita. Kana n'anga imwe hayo inokande hakata inobata wakatiroya inyari ngozi ndeyakitsiyera isingaperi kurapwa. Tazwa neuziza wemadzitateguru edu akareshe kutsara. Diko kushaya kana sowe rimwe rine nhombo kana muteuro unokwanisa kugeze munyama wakatigara seanhu ezimbabwe. Kavhani muroyo yake unobva andopedzerana neanotidhanyirira wacho. Asi nhaye ari kumatenga. Diko here, tombaafa takasvinura sematemba nekudawo zvitakadzidza. Iwo madhigirii nemathemomita atakadai ombaatiparira. Kuda kuzvitakadzikama kombaatichemedza. Kwadi kwadi tirondoperera munyika dzaamwe sezvinozaza hatina kwedu kumba. Hasi kana kangomakoririsa kanei kude kuparuka. Zuro ndizuro takambaapemberere ngozi. Tichiti mudzimu. Niko kangoma kezimbabwe aka. Mukasati kakakakwa neganda regarwe. Akamba aparukingei. Hino mubvunzo wangu wochiti. Pane anhu 18 miriyoni. Akazadza nyika. Pasheya umwe. Umwe une kundiso. Umwe angapuhwe chitanda. Umwe une chiwindi. Ungandozvipira. Umwe hake basi. Ungandotitungamira.